Mbasha simkai simzero kuruji mudarino ramambo madziva teretere mudarino ramambo madziva tichataura chokwadi panyanda uya nayo mwari ngavatikomborere gara iri pasi muombera vachoni vasimkai simudzai ruoko rweruji muchatevedzera zvandichataura mudarino ramambo madziva ndichataura chokwadi panyanda uya nayo mwari ngavatikomborere garai pasi muombera tanzwa musoro wenyaya uri kutaura kuti uya kudare wakandituka ndizvo tiri kuti nguva ino kwamuri vaumbasha kuti mugone kunotsanangurira dare zvakaitika nezvakafamba dare rokuwana kuti ngakuratirei sei pindai muno pamusoro echangamiro ndoda kutaurira dare riri kuti ini ndine makore 72 years kana tichigara kumusha uko vakadzi vese vari kumusha vese varoora vangu vana vakomana vese vanakomana vangu asi uyu mwana anondituka pamberi pavaroora vangu nevana vangu nemhuri yangu matukiro anondiita regai ndikutaurei musi wokutanga musi wa2 December nenguva dza8:15 PM Blessing akandituka ari murodhi achibva kwanyamoto kukachaso. Iwe sabhuku handikutya nenyanga yako musatanyoka. Musi wa13 December akapamidzazve akandituka achibva kuya futi kukachaso kuya. Sei uchipa vanhu mbeu maiputsi vauya gore rineri muvhireji muno wakuvapa mbeu unovapire chii? Uri imbwa yemunhu. Handikutya nenyanga yako iyoyo. Hazvinei zvaibva. Baba vangu ndo vaifanira kunge vari sabhuku. Iwe wafanira kunge uri sabhuku. Baba vake vanobva here varidzidza mwachidinei. Musi wa27 December ndakatambira foni kubva kuna kansera achinditaura kuti pane mwana womuvhireji anogara muvhireji mimi atakura saga refetilizer asina kupiwa zvokubvuta. Ndobva andituka inini kansera kuti uri hure. Musi wa28 akafamba achibva kukachaso kuya futi uri imbwa. Musatanyoka. Ndine udhiya ndinayo pano kana muchida kuzoenzwa ndinokuvhurirai. Handizive kuti uyu chaanonditukira chii. Ndakambokupira sauti kumba kwake here. Ndati ndimuudze panopamba anditaurire pane nyanga yaataura kuti ndinayo. Mazuva akashayika mvura kunaya achiti ndine mheni ndosaka mvura haisi kunaya. Mheni yacho ngaandipeka ndeyangu ngaandipe pano. Ndauya naye pano pamberi pamambo kuti andipe zvinhu zvangu zvaari kutaura izvi. Chimwe chinhu chandakaona apa ndechokuti baba wake ndiwo anomuregerera achida izvo. Kutuka kwese kwaanoita uku baba wake vanenge vasingazvinzwi here. Matanho avakatora ndapi yokuti mwana wavo asanditukei. Ine chaanonditukira chii? Ndine rudzi naye here. Anodei kwandiri ngaanditaure chaanonditukira. Paagere chaipo nhasi uno pamashoko aya akataura kuti baba vangu ndiwo afanira kuita sabhuku akapiwa naye paakugara izvozvo. Akapiwa nababa wake munda kwavo. Inini vakandizvenga vakaenda vari 2 vakapanana ikoko. Handizvizive. Handimuzive uyu mhanda murejista mangu haamo mubhuku mangu. Ndinomupa sei kana vasina kuuya kuye kwandiri nababa vake vachitaura kuti mwana wangu akura akuda kugara ndinomupa nzvimbo chirudzii. Changamira. Kondiwa. Chii chako? Kana ndichivaona ndasekuru vangu
baba vangu nebaba mukuru vangu ndo vakarora atete vavo vanhu vavagwambara. Saka ndasekuru wako Ndasekuru vavo kana uchivaona ichokwadi. mukazovaona nerimwe rutivi Ndakaona nerimwe rutivi iyanzvadzi yamai vangu shamatemani. saka chii Ndasekuru. ukavaona nerimwe rutivi Nerimwe rutivi mukuru ndisabhuku wemuvhireji mandiri. handiti ndizvo Ndichokwadi. saka pawagoweswa mabhora mangani Hanzi wagoweswa mabhora mangani pakutaura kwatiri kuita Sanda kuita. hausati wataura kuti ava ndasekuru vangu Ichokwadi. ukataura ukamaona gwamba Ichokwadi. ukataura kuti ndasekuru vangu ishava matema yanzadzi yamai vangu Ichokwadi. ukataura futi kuti ndisabhuku wataura nyaungani Nato. Josaka wanzi wagoweswa. pane pawakurira here panhau nhambidzi Aiwa. saka wagoweswa mabhora mangani Matatu yamuta. 3 iwo unengani 0 Handisati ndakanda kukai. handiti ndizvo saka ava vane 3 iwo unechi Ndine 0. tabva ipapo edzi waini tobvisa zvese zveukama tobvisa zveusabhuku takutaura nhau yemakore chete iwo une makore mangani Ini ndine 55 years. unechi 55 years. 55 years ava vati vane mangana And 70 something. 72 handi ndizvo nderechi 4 ona zvatiri kutaura Ichokwadi. kuwatukire Mambo wangu ndiri mukati mutsanangura iye zvinozvi. Handipenge handirware yekuti ndikwanise kutuka sabhuku. Handiitika sabhuku anozosvikirwa zvikonzero kuti utaure naye kuti nai sabhuku izvi neizvi zvakakwana here. Handiitika pamapato yatiri kushandisirana mapato atiri kushandisirana akasiyana. Baba vakange vandiurayisa nemapato. Wakwenda kusiriku. Wanzwa. Iwewe wakuda kutsvaga naisiriku. Handina kutukana navo. Handitaure zvemagenesti. Umira machangamiri avataure newe ka. But unhu wauda kutilakidza wokuti hakusati chama. Mirai, unhu wauda kutilakidza pamberi podariro pamberi pachangamiri. Vanhu vanoda kuyananisa vana vavo pamaererano nasabhuku okudhakwa isu atizvo atidhakwa. unozviziva here kuti imhosva kuya pamberi pemutongi wambonwa Handina kunwa baba zvandabvunzawo zvinhu here teerera izvozvo zvauri kutoita ndozvikuratidza kuti wanwa ndakubvunza kuti unozviziva here kuti imhosva kuya pamberi pemutongi wambonwa ndinoziva imhosva handina kunwa. ndati wanwa here Mati kuuya. Iwe paunonzwa vanhu vaya vachinzi vafoira maexamination inyaya yekugadzira mubvunzo wavo voupindura panguva yavo nemhinduro dzavanoda ivo. handizvozvo wanzi unoziva here kuti imhosva haunonzi wanwa here. wanzi wanwa here wabvunza kuti kunwa here Hanzi imhosva. zvanzi unozviziva here kuti imhosva kuya pamberi pemutongi wakanwa. unozviziva here hongu kana kwete hauzviziva. handiti Saka takukuudza manje isisati mumwedzi doro kana uchibva kumba uchiuya kumatare uyawo uchirakidza unhu ukurakidza kuti umwana wemunhu une here mutupa wawe Indera muchirando. uchirando wacho chaona kuti cheketi pauri iwewe nozvikonzero tikatarisa nhoroonya tanga kutaura sabu iwe usati wataura kumusha kwenyu ndiwo wega uri kumusha paumbasha ndiwo wega uri kubukura umbasha Handisindiri. watanga kutaura muromo wokutanga pa handipenge sabhuku nyana saka sabhuku wanopenga amira ndoda kupindura newe mubvunzo nemubvunzo kwete kuti tongesanya kutonza iwe kutaura nyaya yekupenga pane paya pachiwa mazve kupenga vanhu Mambo wangu. Mambo wangu. ati pata mira iwe Bomedza matero. ndati pano pataurwa mazvi ekupenga wati sabhuku vatiwo ndoda kuti machangameri mundiyananiswewo nemwana wangu uyu ari kugara mubhuku mangu ari kundituka ari kuverenga nemadhesi ake ari kundituka achidai
Nasiwo utakuti wanzwa here mazwi kubvunzwa nomutongi. Utaka kutaura kuti inini chinokonzera handipenge kai. Mamira uchataura nguva iripo. Isisu manje atini mwindo wawa. Wanzwa. Ende ukabva kumba wakanwa wawa. Kana kubva ukakumba kwako chicho ndikasvika kuendesa vataurira izvi. Asi ndizvo unosangana nazvo tokubvunza kuno. Because isi vayananisi. Hatitore saiti. Tusaka nyaya dzamadziva kusvika pachena. Vanhu tichitaura kumashoko kudai ndikunzwawo here mazvari kutaura. Kana ndikabvunza vanhu vari kumashoko kuyozvo. Vanoona kuti muchana uya wauya nayo yawakwirwa nachangamiri pano wanga watobuda. Wanga kutaura mainterest enyu ari kubva papi? Iwe ndiwo mainterest naSabhuku kana wakutaura izvo. Kuza Sabhuku wana kutaura mainterest newe. Vati iwewe mwana akanditukawo. Saka takakudzorerayo kuti tichinzwayo kuti wanzwa here zvataura chii Sabhuku wako kuri kuvatukirei ndozvawabvunzwa nomutongi. Uchitanga kutaura kuti handipendi. Taura kenzo kutukirei Sabhuku. Zvirambika kuti zvidipenda. Vataura nemazuva yavari kutaura yawaituka nemazwi ako yawaitaura vataura 2 December, 13 December, 20 December. Uchituka. Kana wakubva kuspeed bar. Taura. 2 December. Kozeta amuswani. 13 December alikonokoza pakutaura. Anditeka. Tichibva kumusha kwatinobva kuti tizouya mukati medare kunoko. Anditeka. Tine village assembly yekutanga kundiyananisa naSabhuku kuti ndamutukana. Tozobva futi zvekare kune dare. Wewe ndokuda kuti udza zvokutaura. Iwe, mira tibuzwa. Iwe, watimunzaniyo ndiwe ndachikutsvaka. Ende mbiri yako kutuka ndakainzwa. Wanzozantaura. Ndati mbiri yako kutuka ndakaita sei? Sabhuku akatononoka zvawatoita kukwira dara. Asi mbiri yako ndandainzwa nechekare kutuka. Unenge watadzirwei panokuti? Hakuna chandenge ndatadzirwa. Unongozwa kuti ndauda kutuka. Kwete kudaro mambo wangu. Manje. Mira ndibetsere. Rega ndibetsere. Nezuva ndakagoma Madoro kai. Wanga usibwe? Ndandiripo. Aunozonyimwa doro rekupedzisira? Andonyimwa doro. Wakanzi kudii? Nani? Nevaidika doro racho. Hapana chakambozviva ndakataura. Handiti wazviona ndisanda kutaura. Ini ndakatopedzisira kutaura naMwari. Chirega ndikubetsere. Wanzonza ndikutaura? Rega ndikubetsere. Wakanzi doro imbo chimboviga yeHarris. Blessing kana guta anoenda achitukirira. maSabhuku nevanhu vese munzira wanzokuta utori nerekodi wakandiona ndaivako nezvino wakandiona here ndati paiitika zvinhu izvi ukandiona ndaivako here andakwanisa kukuoneka mambo nekuda kwokutika ihama dzenyu kadzisi ndati wakandiona here handina kuvaona awati hauna kwanisa kuona ichi ihama dzavo vanokutaurirai hama dzavo vanonditaurira handiti kuti akari pano ende nembiri yako yekutuka vakandiudza saka ndopatikuudza kuti uri kungotukirei ende chinhu chandinakidza panapa paukutuka hausi kutuka uchienda kubva uri kutuka wakubva kupi kuroti pane chimwe chinhu chiri kusakisa chaunoenda kunobvisisa nyaya dzekuti uyo uchiita sei uchituka havana kwambotaura kuti une musi waukatuka uchienda asi unotuka uchiita sei uchibva dai iriyo nyaya yako uchitaura kuti kandamwa ndine maramba doro shangamiri pamwe dai tichitotaura zvinhu zvemusoro ayasi maramba doro ndokusaka ndiri kutsanangura saka pawangu uchitaura paipe kupenga paya shuwa unopenga pawangu uchitaura paipe vatanga kutaura kuti Sabhuku vanopenga isi tichitasa nyaya yako manje tona kuti iwe ndikunotopenga chinokupengesa cho tachiwana unzwisisa chikukupengesa iwe tachiwana nokuti Sabhuku achitaura panoratira kuti uchienda hautaure nemunhu zvoroti kana waenda ikoko kana wanwa doro manje
riri kupengesa ndopaunoya wakuya wakutuka vanhu mani saka wazochangamirira kutaura kuti aiwa paunogara kugiraundi zvawataura zvekuti kuna hama dzavo shuwatira mese muri hama dzedu zvikuru masabhuku ndidzo hama dzedu ndozvifura mambo zvinoitika zvese kokuye kubva pachihuri mufure gora zvese munotonga changamirira madziva maziso yavo masabhuku ndosaka ziso ramambo manje rauya pamberi pamambo kuti ndaneta kutusurwa ukutusurire muziso mambo iyo nokuti ndotusura mambo iyo ndinokumbirawo kuti dare rindipewo kutsanangura kwakanaka wokuti tikwanise kuonesana kuti ndopamazo nditipai ndinenge tikudhakwa kuti ndati ndinopenga iwe urikuzoti wabvira kare ungoti kuda kutsanangura kuti chawataura choitaura mambo wangu kuti inini kunzi ndatuka sabhu azvisirizvo sabhu 2003 sabhu anotaura kuti inini ndindakamurovesa kumusangano weZANU-PF. Sabhuku anotsanangura futi zvekare kuti haakwanise kundipa mainputs yehurumende handipiwe mainputs yehurumende nokuti ndopane nhau ipi iyoyi haandizive muvillage asi ndakurira next door nawo sabhuku apa inini apa izve kune munda warisingakwanise kuti ndirime nenyuchi sabhuku ona nyuchi idzi ndedzenyu handisi kukwanisa kurima dzasabhuku ndoanokowewo uripo handikwanise kuparima sabhuku onai mombe dzenyu dzadya kumunda kwangu sabhuku chiuyai nemushandi wenyu muone zvadya mombe dzenyu kupi kumunda sabhuku haabvume kuita sei haabvume kuuya handitika iyo iri kutaurwa yemainputs ndakatodaidzawo vakuru vemusangano kuti vakuru vemusangano inini zviri kundinetsa kuti papinda sabhuku pabuda masabhuku anokwana kuita mashanu handitika handina input rehurumende randiri kukwanisa kuita sei kuwana pandikutadza kunatsoziva kuti chandiri kutadzira kuhurumende chii vakabva vakomana kubva kuhurumende ndokubva vasvika pabva vadainza village rese pamusangano zvakanzi ko chii kuti uyu zita rake riri kunzi ranga riri panhamba 16 remukadzi wake ranga riri panhamba 7 makanzi akukwanisa kuti vanhu vaviri vapinde pazvinhu zvimwe chete saka taakubvisa zita remukadzi wake kosara zita rauyu riri panhamba 16 ko zita rake rava nemainputs anga ri 27 pa16 rake riri kupi vakanasabhuku nasekretary rakabviswa namudhumeni zvakanzi no problem vanhu vatinoshanda navo kuno kundevehurumende foni dzatiri kushandisa ndedzehurumende chirege tifondere mudhumeni kuti mudhumeni sei wakabvisa zita rablessing panhamba 16 ndobva rafoniwa zvakandiwa mudhumeni ko zita rablessing wakaribvisa sei panhamba 16 zvakanzi kreti ini handigari kuvillage zita rablessing kana rakabviswa nani nasabhuku nasekretary zvakanzi vanhu vese vazvinzwera kana chikwachazvita sei kuti azvinzwa zvakanhawa sabhuku toita sei pazita romunhu ramakabvisa panhamba 16 pamainputs akauya zvakanzi no problem taakuti pamainputs ari kuuya yechipiri aya ngawe atore zvinhu zvake mainputs ake taenda mainputs aya auya ndakabva ndaenda kweko kumainputs kwekwiyo mainputs ndioya ndobva ndatsigwa saga rangu vanhu vakanga varipo madhumeni vanhu vese nharaunda vakawandisa straight ndakatsiga saga rangu ndakakwanisa kufamba zvinhu zvinokwanisa kuita 2 kana 3 kilometers svika kumba kwedu hapana akauya papera mazuva matatu ndo vakazoyewo mumwe muhori aida kuhoro mbeu iyo asvika kumba kwedu zvakanzi nai baba munoziva here kuti mwana wenyu aba fertilizer yangu akatamba nenini ndinomunyudza handitika ndo
panyau iri kutaura zvaita zvakanaka saka ndo zvauri kutukira sabhuku handiti nerakatibetsera nesitiri kunzwa nyaya yako une zvimumu zvauinazvo nasabhuku handizvozvo pane zvaukuona kuti sabhuku wako kukanganisira ndizvo zvautaura kai ndisingapinde kuatuka ndati ndizvo zvautaura nyuchi dzavo dzikutadzisa kurima kaiwe handiti saka wachaya manje imwe nzira yekuti utaure naye nawo yakanaka handiti anzira ndakatoitsvaga wakaiwana ndei nzira ndakaitsvaga because matsvagira ndakaita nzira ndakanodaidza vatungamiriri vari kunzi vanokwanisa kusova nhau dzipi idzodzo ndakandati ai ndo zvavari kundiita sei zvavari kundiita chishanda ichi navo ndokwandavapira nhau iyi handitika ndavapira nhau iyi ava vachikushanda nhau yeye ndakatonzwa nhau yekuti yakuda redzimhosva kuya kunoku kwamambo kuno ndizvo zvivamachiso kuti awe chakatanga kuenda kudare redzimhosva handikuri saka iwo kufunga kwako munhu pasina zvaakakanganizirwa anokuendesa matare eserewa icho kwadi mambo munhu anokwanisa kundiendesa kumatare pasina chaukamutadzira takatarisa kumabackgrounds pasina chaukamutadzira anokuendesa kwese kungonakidzwa nokuti nasi tikuisa mari kuenda kudarero anondapinda mudarero pasina chawanatsa iwe mambo wangu kana inini wokunzi unondidhaka wokuti ndani wadoro ndoti murodhu wandasangana naye wese murodhu iwe uri mbwa yemunhu iwe uri mbwa yemunhu uri mbwa yemunhu dai vanga vachitsanangura kuti ndine vanhu vashanu pakuzobata zvavari kutaura ndine odho ndine chii vandakafamba ndichitukirira kwete kuti iwe vari vamumwa chete ndiwo vandakatukira ngatitasewo pfindipfindi yekumashure kuti yakamira sei pakutsananguratamuramba uri munyoro zvinopa kuti vanhu vari mukati memumakuitawasokutika utiparadzira nguva iwewe unhu hwako chaiwo chaiwo kana paunogara kugiraundi handikuzive kumba kwako unodziva ndo unhu hwako ii machallenges yaunoita kumba kwako haufaniri kuvaita munhu mudare kana wauya padare panapa teerera kunzi kuti unoyananiswa sei nevamwe vako ndivo sabhuku waugere navo avo kumba kuvhireji kana iwo usina vanhu vachitaura kuti mubhuku rauri kuti mwana wavo mubhuku aumu wanzi wakaenda ukapiwa munda wakugara iwe nababa vako miraunge tanzwa tichitaurwa pamuromo pasabhuku because isiso hatigari kumushambonii but kana wauya pana apa so kungopeta murambo uri munyoro zvakanaka nokuti isusu panapa tinogona panapa changamiri kuvakumbira kuti mazuva okutaura ekuti hauna kutuka sabhuku kuenda kumusha kunoya mhomho yavanechataura pano tukatuka dati isusu tinogona kuvakumbira changamiri hatigone kuvaendera pamberi but ukatilakidza unhu wokuda kutilakidza iwe unetuka hatiwirirani ukada kutilakidza unhu wokurakidza kuti iwe uri benzi isi hatisi mapenzi kana chiti benzi handisi kutuka hauna kuberekwa uri benzi iwe unozvikupa kuita benzi mira kutuka wangu kukuya pakuti kutuka wangu kukuya pakuti kana wauya pani pamberi pachangamiri unofanira kurakidza behavior mwana akakwana sei ndati hauna kukwana zvakanaka wanzwa ripoti yapasabhuku hanzi mwana iye kana achienda kwaari kuenda haatuke kana achibva kukachasu kunokupikwa kachasu zvisingabvumi zvino hurumende ona ndokupusa kwacho manje iweregatibetsere kutaura kwakanaka iwe mira ndibetsere waukubvunza kuti iwo havabike kubvunza ine changa vanogaamba kwenyera iwe pindura mani vanogaamba kwenyera wamukutaura zvavari kusanangura kuti inini ndirenge ndichibva kwachasu anditika kachasu kacho pandirenge ndichimwa kachasu kacho anditika kuti vagutsikane kuti vape umbowo kwamuri kuti ndiri kumwa kachasu pane bhodhoro apandiona ndakabatara kachasu mwana wenyero baba munogara naye zvakanaka kumba here munogara naye zvakanaka here kumba mwana ndinogara naye muri kuona here zvaari kuita unhu ari kuratidza muri kuona unhu wemwana kwaye
anwa izvinezvi anokumba kwake kwaanogara inini kumba kwangu kwandogara ndakatozviwa recently kuti ari kutuka asabha ndakamubvunza akati harisi kutuka asabha makanzwana ndovakomana vaanotamba navo zvikanzi ari kutuka asabha ivo indavira nasekuru zvituka nasekuru tikati akoraimwe ndingangoita zvinhu zvemakuva pamwe vakutaura pamwe asabha kwashandudza kuti kumwana uya kuzozvikuita mwana wake pamwe achandudza handida kuzvizvinzwa kusvikira zvinzwa kudiwakwamama kuya kuno kwamama kuti ndizouya ndaya nesamoni yakanga ichisteta ndatadza kukunzwa ichisteta kuti blessing nababa vake kudiwa kuya kumaziya kuzonditsanangura kutuka kwavo zvinofunga kuti inini ndatadza kunzwa manje kuti dzimwe inini nemwana tiri kutukana maita basitanzi vachaizvo matauro amaita imimi makazvinzwawo nevakomana vanotamba navo ndo vakakuudza kuti ari kutukani andakutuka sapo nawo blessing isusu kuda kuti tikudii kana baba vako vakakubereka iwewe vari kutaura kuti vakanzwa vanhu vachitaura vaunofamba navo vari kutuka sabhuku isisi totikudii toti zvekutaura sabhuku vari kunyepa aiwa ndati isisi toti here zvekutaura sabhuku baba vako varikusera mundiani vako vari kutaura mashoko ekuti vakanzwa vanhu vaunofamba navo iwewe vachitaura kuti baba mwana wenyu ari kutuka sabhuku mira zvinova zviro zvauya kutaura sabhuku pano kuti mwana uyu ari kundituka chaari kunditukira atikuitadza kutiziva ari kunditi inini uno mheno munyanga dzenyu kunanga munhu uyu kana wakutaura mazvo kuti nyanga imhosva saka baba vanje vakushungurudza baba vako avo vari kutaura kuti iwe nababa vako uya noti mutemo unotaura kuti mwana paanenge atwara mhosva anouya nomubereki wake mubereki wake wonzwa nyaya semabvunziro yaitwayo nokuti kwari kumashure baba vako ava dai vangasiri baba vako vapindura mashoko taitaka kuti pamwe kuda vari kukuvenga wanzwa mashoko yavata baba wedu zvanzi shamwari dzavo dzaunotamba nadzo iwewe dzakasvika kuvataura kuti mwana wenyu kutodzozoda kutukirei sabhuku wazvinzwa here wazvinzwa zvataura baba wedu aiwa ndati wazvinzwa here zvataura baba vako wazvinzwa kozvataura sabhuku vatichi hanzi vatichina takamira hanzi baba vako vatichi vati ndakanzwawo nani kune vanofamba navo vanofamba nani vanofamba nei vachitichi vachiti nini ndakatuka sabhuku kwete kuti wakatuka kawani vakati uri kuita basa rekutuka sabhuku nomatauro avaita raichamari rega tikubatsire tinoswerera teerera mambo wako haanzi mashoko akadaro manje tinoswerera wazvinzwisisa iwewe haufi wakachinja usabhuku kwaumbachi why kana ukatomwa sei kana ukatuka sei wanza nyaya ino kunetsana nasabhuku wako mutengo wokuruma chigunu chiri kupa poriji uronza zandiri kutaura inini ndiri kukuadvhaisa semunhu ane rudo newe kuti changa chichidiwa pauri hadzisi nharo dzauri kuita asi kuadjust ugona kunopinda kune vamwe ivava humbasha ava ndo vakamaka baba vako mubhuku iro nanhasi uno iwo chigona kuberekeka ukaona sabhuku akutaura kuti mwana iwo tokuziva wakazarwa ipapepa humbasha ndara vachienda pareimani unozvinzwisisa asi ukazoona sabhuku panguva yawagara ipapaya akutaura kuti kana kugara kwakanzi kuzive pane pamusiri kusangana pane pasina linki pane attitude yauinayo iri kutadza kugara muhana dzasabhuku wanza zvatiri kutaura saka isusu advhaisi yedu yatinokupa panapa ndeyekuti enda kumba unoadjasta uratidze kuti uri mwana ane kwaakabva dai zvaizvi
ndarava ndivo vakasika vane attitude iyo yava vaiva manga mubhuku redu. And it's very unfortunate. Ini ndinokuziva in and out. Kubva kune vamwe vakomana kusvika kwauri kusvika kunana Pepe vese ndinovaziva. But advice yandinayo ndekuti enda unoadjusta unhu hwako. Sabhuku akurecognize kuti pane munhu anonzi blessing shoni wapana. Zvezve zvokuti unopiwa mazita ekunzi muchakabvi uri mupenyu, it's dead and buried. Wakambopiwa zita iroro. Ndikukuudza. Unonzwa ndiri kutaura? Ini ndakadzidza pachihuri. Asoniwo, ndakadzidza papi? Muchirana shopu yakwamakamba, ini ndiri pachihuri. Saka kana kwawakarora kwese kwana ganda inoiti. Izvozvi mukadzi wako ngona. Makabvire chikwasikana. Handitiri kuona kuti ndine something at my fingertips. Muri kuzvinzwa baba? Zvandiri kukuudza teerera. Ukatadza kuita adjust, handiti kana uchaona sekuti nyika yese yakakuvenga. Wanza zvandiri kutaura? On the same note, isusu semadzimambo we protect mavillage heads nekuti ndiro ziso redu kana tiri paground. Wanza zvandiri kutaura blessing? Tinovachengetedza vanhu ava nekuti ndivo maziso edu. And if the West comes to the West, isusu tingatoita join hands navo to seek maximum force inogona kuita kuti wewe ugone kuadjustika. Hapana kwavanoenda. Bhuku redu wakaumbasha ndiri kuona matemai china ndofa wakagara bhuku iroro. Chimboita nguva yekuteerera. Izvozvo ndo zvikukurasisa. Ita nguva yekuteerera. Kana wawa uchiuda, imwe wawa uri pamba pako urega kufamba. And changamire, chinhu chikuru chiri kunzi chikuvhunungidza munhu kumwa. I've that history ndagara pakatanga achigara pasikara pamusoro apo pana mandizha. Problem yemwana wenyu yakanaita sei? Mazvinzwa baba? Ndati ndakamuziva pachihuri ndikanomuziva futi kwasikara achigara pakona. Problem yake inowe yaita sei? Akatombobva pasikara akaenda kugara pabhatikomba kwana sekuru wako kona painona. Ainobva. But the problem yako yakabhuta. Kana zvichikunetsa imbosiya. Adjusta usiye zvinhu izvi. Ugone sabhuku ava vasakuite mano kumusana iwe uri chibwe chepo. Kunotori vanhu vakamakwa kumashure kwenyu mani. But why is it sabhuku wakutadza kurecognize? Wosvika nhasi pakutaura kuti aiwa kana kumakana kwavo handikuzive. Pane zviri kuita. Mutongi mataura. Ava vataura vari behafu yokuti vanokuziva. Ini ndikutaura nekusakuziva asi nomaonero mamiriro enyaya. Kuti tichipa changamire nyaya yaona kuti nyaya iri pachena. Baba vako wakukura pano tokanzwa hama dzako dzaunofamba nadzo dzichitaura kuti unotuka. Zvinova zvakudirira sabhuku dare pano kuti vataura kuti iwe unotuka. Saka isu nyaya kana munhu achituka munyika isu hatachadokwana kuita. Vanokwanisa kupedza nyaya yondichangamira amadziva. Chokwadi assessment yataita tese pano isu vatongi venyu. Uyu mwana uyu ari kutuka kana anwa doro. Akatuka baba vamwe akataurira baba vake kuti mwana wenyu ari kutuka sabhuku. Chokwadi sabhuku pano pauya pana hizi nhema vari kutukwa nemwana wenyu murevo. Nyaya yapamunhu. Munoona zvazvinoita. Zvazvinonzi mudumbu munobuda mbavha. Mubuda anetsika. Mubuda mudzidzisi dumbu chii? Muchete. Uyu dai kukunza ane hunhu sewandiri kuona uri pana baba vake. Uri kuti mwana blessing. Asi dambudziko manje. Pamwe ndozvinoita doro rakashipa. Tumbu auto. Tinokukanganisa. Nyaya iripo mazviripo zvichauya zvikakura zvinoda sabhuku vapi? Wandinzwisisa? Blessing, wandinzwisisa? Zviripo zviri munzira zvakakura zvinoda ruoko rwani rwasabhuku. Iwe ndo pauri busy tinta marelations nani navo. Wandibata zvitaura. Baba wako munhu munyorwa.
unotonzwa unyoro wacho but iwo patataka kugadziza kuona kuti zvechokwadi uyo anozviita wese tokana ashidaya asina kunwa wati mo kana azviita sei wamupfeka wampinda mumapanda hapana chikanaka izvimbaunonwira pacho ukaona shamwari dzako dzakunomuti baba tsurairawo mwana wenye matukiro akuita sabhuku kurozvazvanyanyisa doro kana chidaenda kuchechi because rinobhinza munatsaisirira wandinzwisisa unotori nemunhu anditozva vanai vavo uchatotowanawo pekugara anditi anditotonzatuta saka zviripo zvikawanda zvirikuuya pamukuru zvekuti neeneji yaunayoende pamoriwo ukatopwa basa rekushedzera kuvhileji wezinokuona energy voice unaro chaizvo but haupike basa racho because ubva watuka manager anopa basa racho wandibata chazvinoita kana mhosva yaitika especially tichizotarisa kuti yaparwa munhu akaita sei yakorupara uri under the influence of alcohol kurova rudo riri kuurasisa shamari mhosva yakwati nechataurira zvanyanyisa ende vanotuka manje ndinovana ine muchanda vanotuka ndete sei ndinovana mamupuro manosisira hamusisina vanhu vanofamba vachitukirira because ukatoonwa zvako uchiziva kuti uchatuka woziva kuti une mutu dzako dzekuripa kuna mama makatukwa sama ende umbo wese wanyatsoratidza kuti makatukwa zvichokwadi but munhu wacho ari kukutukai muri kutukwa navanhu vaviri nablessing kozoita doro handibatidza kuta vari kutadza unyatsozvidzana ukaite chinhu chii vari kusiyana robva ramupodza aite makaruka mapupura mega mukati anotuka akubva kupi ndochinhu chinotanga chikupa chabvisa unhu paari ende mutonga ataura kuti aiwa ndagara ndinotomuzivawo zvakare ini nezivo ndikapinda newe ndikasangana nenyaya dzani dzake ndedzekutuka hapana kuwa nemunhu hapana kutora mukadzi wemunhu dzako ndedzechii ndedzekutuka mune chamuri kuda herwari pakutuka kwakaita hongu zviripo ndoda kuti uyo ikako shamwari dzake dzainzwa achituka dzedze dzirege kuzotedzerawo matsimba ake ngaandipe mombe uyu kuti avatye avo waizonyaya yako andituta maonge pamusoro pekutuka kwawaita dai kakari kamwe chete zviri nani kakawanda anonditukirei mambo wangu inini handikwanise kuti ndiwirirane newe uchindiendesa kudivi rako raunoda ukutaura ndanevero wanzwa mubvunzo wabvunzwa changamiro wakutaura changamiro kuti haukwanise kuti vataure newe vanoda ivo unoda rako iwewo akwanzi mombe saka kutaura nachangamiro ndivari kukuudza wabvunzwa nachangamiro wakuti chii nenyaya yemombe changamiro wangu kuti angati kunzi nini gara musha usimuofisi mako ndinganzi ndobvisa mombe iyoyo kuti inini ndakasvika kuita zvinhu izvozvo mambo wangu uri kuteta here kana kuti uri kutotudza zvekuti uri kuti chigwe handati nini handizvi
handikwanisi Ukukumbira here kana kuti handikwanisi ausida. handikwanisi Wanzaza ndakubvunza. Ndati uri kukumbira here kana kuti uri kutotiudza zvekuita. Uri kutodeclare. aiwa mati mombe Ayo ava ndovataura kuti mombe. Ndobvachangamira wakuti wanzazataurwa here. Uri kuti kudii? mombe Uri kuti kudii? ati mombe ndozvandanzwa but kokuti nditi hanzi mombe ndinoaka akupfuyiwa kuri nani kupfuyiwa kufa kuri nani kupfurwa nezvokufa zviri nani nokuda kwokuti ini handiende kuMTC kwasabu handiende handite kwazi now i2000 handite ndokune background ground nyaya iri kuground nyaya unopinda lero aiwa mama vatinambechitara mazaka ikapauri waita zvakanaka iwe chega tikubetsere. Baba vako havana kunzwa zvematongerwo enyika. Makauzwa zvematongerwo enyika here? Shamwari dzake dzakakudza zvekuti ari kuita sei? Ari kutuka sabhuku handizvozvo ndozvataurwa. Saka iwewo usande kutsvaga mira tikubetsere. baba wanotadza Rega tikubetsere shamwari. Baba ndapoti munhu akaura kuzopatamba yechikonzi haana kundisitetera zvakanaka. Dai akandisitetera kuti imi takudaidzira sawitness baba kuti mutaure mukati medare handaiuya nekuti mari yabhiri yabviswa iyi mari yandabvisa ini ndichifukidzira kuti ndini ndakwirwawo ndaida ndichitukani asabhuku ndabvisa handaibvisa mari yacho nekuti the full ground shape anozvipira ugani ani musho wake anozvipira ugani handaibvisa mari yacho zvino nokona kuti kuninga papo ndini ndiri kutuka papo chete nomwana ndobva ndakobhadhara mari yechikodzi. Dai ndaiziva kuti imari yekuti ini ndadaidzwa nasabhuku achititi uriposa witness kuti vakandiudza handaibvisa mari yacho nekuti handina kutuka ndauya kundifikira kuti ndiri kutotuka papo chete nani nasabhuku ndozvinzwa sabhuku wakuti futi ndiri kufunga kuti mwana uyo hata nokuti dai sabhuku dai vamwe vaitondigarira kuti munhu uyu ndiye kutuma mwana wake utondibvunza saka ndakati rega itete maita basa baba. ndopakuimaita basa chose kupenza kufamba tese. Imini makatosvikirwawo neshamwari dzake dzichitaura nyaya yekuti anotukani sabhuku handizvozvo. Hapana nyaya yematongerwo enyika babi ipapo handizvozvo. Saka uya ada kuedza kuhwanda nemunwe handiti kuti akataura zvinhu zvisipo pamusoro pebehavior yake yakashata. Zvino munhu kana akadaro tinomugadzirisa watikani kuchipfurwa toda kuona kuti munhu haupfurike handwazvinozaitaakubetsere shamwari mungadetseke nemwana achikunetsa izvibasa rese mari iyo ndidabvisa iye chaanoasha hapana zvaari kuita zvidenderei kuti inini ndindirambiri chese ndichita pomba ndiri kukumbirawo zvakuti pamombe iye yataurwa iyoyo ndotokumbira kuna sabhuku ini nokuti zviri kudenderwa ini kodo anokonzera tiri chokwadi. Saka handiri kuramba ndichidenderwa zvinhu zvinokonzeresa zvinozokonzeresa kuita inini ndipinde murindi chokwadi. ndiri kukumbirawo ini mudaro kuna sabhuku zvavataura pamombe pacho dai vatideredzerawo ndiri ini nokuti zvinhu zvese motoderedzera ini kuti ndipinde mumoto pazvinokuenda zvikuita kuti inini ndipinde asabhuku vanoendiwa ndakamaka vakandimaka vadimo vakutofunga kuti inini ndiri kutopusha yete handina handimo mazviri saka ndinoda kupeta muramba uri minyoro ndideredzerawo ndiri mwana wavo ndiri mukati mucha ndobhadhara uyo ani musho wake kubhadhara kwokuti aiwa handidi kunyara mukati medare kakuti fanike rombe mukati medare ndakuita rombe ndini mani ari kutuma mwana wake akenda yete handi ndikatumi Right, chazinzwa baba. Sabhuku. Vataura kuti yenyu mazviri. Kuti imhepo yenyika idutu mupengo
yacho yairipo ipapapa kudenha but haana chaanacho ende vanhu vanotuka even doro racho vanenge vaitari kutengerwa nevamwe mani haninyatsotenga doro rake zvakanaka asi vanotuka vanhu ndekuti maita basa mupakapu vakasvika pane vamwe ndiri kutomuona kunwa kwokuti ndazviwanire ndapirwe ikapu ndokunopoti munhu aite manyukunyuku kudaiwoso baba wake wakutaura zvakanaka hanzi dai mandideredzerawo uri kungotaura hana chaanacho mhosva dzese dzine dzakungouyawo pandiri kuti chenyuraiwa ndinopagadzirisa kutuka akatuka zvishowani amene mungutudinapo nyaya ndinoidzorera kwamuri ndimi vatongi chiisai mutongo wenyu mimi right shamwari blessing nyaya iripo baba chikumbiro choita chinzwa asi unhu wake haugone kungoenda pasina chaabhadharawo nokuti anoramba achingotuka nyika achingoenda ari kubvisa mbudzi nhatu 2 dzichaenda kuna sabhuku yechitatu yacho ndoda kuti itwe masadza kuvhileji kwenyu sabhuku vandinzwisisa 2 ndedzeimage yenyu yaakakanganisa nekutuka kwaaita handizvozvo mbudzi yechitatu ndoda hombe handiti inotsika isiri mari inoitwa masadza village kwenyu handizvozvo vanhu vaya vaimuonerera achituka vamufana kudya iye ndiye achatenga zvinodiwa zvese pausawi upi iwo nebhagidhi reupfu handizvozvo iye haadye papi handi masipata iye chatsvaga zvekudiwa zvodyiwa aripo vachikurukura kuti hatidi vanhu vanotukirira masabhuku handiti ende hatidi vanhu vanotuka pai muvillage handizvozvo vachidya sadza nembudzi yaanenge abvisa ipi yechitatu hani mandinzwisisa maita basa chose 2 weeks zvine zvito zvida kuti zvive zvavo